Infinity. Rice. Dimakas kau makan? Nama bodoh manusia jangan dalam melakukan manis juga. Maksudnya diskutenga ngoverenga ipapo. Ndoona zvima numbers. Nowaida kuna nayo kugojibisa mbamanga. Aka. Achida kuverenga ma numbers evanhu vari ku recovered cases. Ungazotishipo nemari yamai. Nerachis. Wadi kutanga nemari yakudzi. Kudzi tine chimwe chikwereti chake chakati wandei. Yakudzino kapa. Kozinoziva. Yakudzino chase? Munozivana? Iwa usuri wakatoda kutaura naye here. Wakuda kudzosa nyaya takataura kutara. Hatiri kuona manje. Uzodini ndine problem. Inini yakudzina topedza. Achataura yakudzisa toipedza. Apa tinombowanda nelockdown. Atibude pana anobuda panze. Ndida unonoka masavira amwe. Kunoona chi? Nguva yecorona inoyi. Uraitirete leo. Chatudzira covid vana vakafira panapa. And pana munhu anobuda pampanapa. Ndinda. Hatisi kuda mavisitors, hatisi kuda munhu anobuda pampanapa. Tikunzwanana? Ndione tumbuti vanhu twako panapa. Tonetsana. Handidi zvekuchisaizwa ini. Ndiana ari padhora. Voti ndiana no. Hatidi mavisitors. But ingononzwa vapafemweya panapa vanhu vanenge vachiuya vachida kunzwa kuti asi hatina munhu atiri Koma Ryan. Ndimi zvenyu. Ndiri nani. Ndaziva kuti ndime. Ndamboziva kuti ndime. Uyai nechokusaidi. Kusaidi kuno. Miraiti kupepe. Kude tuvavhizita zvedu asi munongozivawo. Muri sezvenyu? Muri semufundisi? Ndiri nani. Chingomira tichagarirei. Kuri sei kubasa? Ndizvo ndokati kutobva kudai. Mufundisi ndauya nenyaya yangu. Taurei. Munoziva mukoma wangu uya aimbogara kwaRisapi. Akasviba so wandaimboya naye kuchechi. Akapfupira so. Aparora kubatwa basa mufundisi ari kurwara. Zvari kunyatsonzwa chazvo zvandingaziva kuti zvii. Haisi covid? Haisi covid. Tangetashikana. Ichi. Chatichi kuti omera kana nezuwe chimafundisi. Taurogara mumbaka tiri kuno. Imi maungatadze kupfuura imimi. Saka dambudziko iri harisi covid. Aiwa, tinobata basa. Tisiri covid. Isusu tinobata basa. Kunamatira vanhu. Asi uri nyaya kuti nguva yelockdown inoya zvinhu tingadai tauya asi maimufundisi ngozvono lockdown hatikwanisi kuti tiuye. Mufundisi handiri kunzwisisai but chingotibatsirewo. Apa musima kutotiomeserera. Pane ndokupaiwa something. Makuda kutombraiba mweya mutsvenera. Aiwa kungopawo mufundisi wangu. Ndamakashanda maondo andangotoka 10 mufundisi. Wazofana kuti Kateni. Kana katisingati ndinokwanisa kungosvika pa 15. Pa 15. Atowemo. Umbenyi kuhere. Hadisi tikangofamba netsoka ini. Isusu taifamba netsoka tienda kuchikora yedu. 15 kilometers. Nokudza plane apa patize apa. Aiwa ndinoya. Ndinoya.
Alright, ndenda Ndinouya, munoya zvarini? Mangwana ndikuitei kwese. Pane zvimwe zvatikuita here mazuva. Sikuti takagara panapa ipapo tachitoshaya zvekuita tachitoverenga raisi. Ndoona kuti tipeketi zvakawanda sei. Saka mire toona kuti Mama toona. Hallelujah. Bata ichi kai mata. Mautofone kubasa kati. Ndarega ndifamba zvakanaka imi. Alright. Kana kuti imi mutozongokunamatira musiwo yati? Kwe muri Rombe kam nemi tomboda kumbokastwa. Sorry, apa zvakanaka mngomara tinotaura. Nofona msati. Ndine bvudzi dzangu dzakaboka kachaya nadzo. Zvaita rezvo. Uchitanga kubhadhara kudza. Aiwaka kudzi. Iwaka. Niyakudziya ndodi. Infinity. Kudzi. Kudza. Ndep zvirize chikoma. Zvirize? Urize yavo. Bro. Ko ndinoda kutenga. Tenga izvo. Ndine chikwereti chake zvangu asi unoti nduna yechibhadhara. Une chikwereti chake chakuidzika. Asi nduna yechibhadhara. Saka apa paimonipa ndipo Bali House. Ndipo Bali. Ndikuona kuti Bali rinogona kungorova nguva refu riripo. Ndikuda Bali, Boom, Cerevita, mayonnaise. Ndoda mayonnaise. Zvokwana here pa10 izvi? Ava takati 3, avo 2, ava 2, 3. Imwe ndipaiwo zvinhu zve 15. Mari yako ndo yanchikupa. Chimwe chii chasara? Ndipo toda matissue, high quality tissues. Nonzi iyo sauce. Zvinobva zvaita. Mwari akukomborere mwanangu. It's okay. Mwari akukomborere. Amupa vanhu mapaperbag basi? Mapaperbag angu. Kudza anotipa. Angu haasi kudza hapo nazi. Wakati ndipaka. Pamba paita pingi, pane pingi. Ukasvika pakona then pane pingi. Chiro chichava. Ndinongonova maprayers iri kuparidza iri. Ndipera. Hatina hapane ubvunza. Akanzi pane pingi, aitava zvepingi house chichichichi. Nai papa padanda ndepapi? Yapa makatarise baba. Papi apa? Aiwa, opposite. Apa. Namato. Shaka. Moyo. Brother Ryan. Makadini. Apinda. Pamusoro. Tata mashaka. Mafamba yenyu zvakanaka? Tafamba mushe. Ndipo hapo bana. But Mufundisi Bo. We are fully so Mufundisi ane mapiri pane vafundisi vakambo iwe tamari. Akatienzanisa nevanhu vese. We are. Do you know our church? andefundisi aiwa ari kuseri Kwatisi kupinda. zvito kuti agare mumba
Uyo patakambenda zore yabo but ezvinenge zvatisaziva kuti anonyatsokushande ari kungopengereka mhino zvarungoita anorova vanhu anorova vanhu saka hati mati muri makuita seiko apa brother Ryan? rega nimusunungureka munamatire because hatingamunamatire akasunungwa kudai. Aiwa brother Ryan, siye zvakadaro. Yo dzikama iwe ava mafundisi vadombo kunamatira dzikama ipapa. Inini handijairirwe nedhimoni. Out! Come on! Buda! It was at this moment that he knew he fucked up.